To Washington Hills. Welcome everyone. I'm Miss Puri, French teacher. Welcome to our school where we offer plenty. I won't say much, we're going to hear much from the students. Hi, my name is Miguel Matereke and I'm a Form 3 student at Washington Hills. So I'm going to be taking you through at what it means when we say Washington Hills is a school which nurtures excellence in education. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. We are offered various subjects. We have got sciences, commercials, and arts. For the sciences, we are offered chemistry, biology, and physics with adequate labs that have enough equipment so that we can carry different practicals and different learning areas. Siyalibingelela abalaleli emakhaya kuhlangana njalo namhlanje akolunye uhlelo njalo siqhubekela phambili sihamba ke silidikela izindaba ezichazayo ezigijimisa igazi ezihlasimulisa umzimba namhlanje sisetshiweshe eDale lapho esihlangana khona lo nkosikazi othi hayi mina ukuyalwa indlu yami ngiyayifuna nometha kuze kube njani indoda yami ngiyayifuna okuyalwa lokho ngokunye mina angifuni ukuyalwa elami igama nginguThadiwana Shekhuthama uMandlovuweni ospecially Shumba Mandlovu ayo angaziwe baba ayo nopanja ini munofuma kakundi kuti ndiri mukawo ayo ina ngwasenda bvume amsati mafuma azvakawo marangu izita ndinoitwa praise Zingwena atiri padare ramambochi weshe anzi ndiri kumuda zvakadaro nangwe ndakabviswa meno anzi kupuro andinambo avari kutoramba kuti kupuro racho vakaripiwa havasi kuda vari kuda murume wavo anzi murume wangu ndinomuda nyangwe zviite sei ndikutomuda zvekutodaro rege muzvinzwire mhuri yeZimbabwe kuti mambo wacho aitonga sei uye mi munoitonga sei senguva dzose tinokurudzira mba musubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vanyenga mukadzi wavaitana naye best kwachimvura tobva vawirirana 2012 kunokwa kulesina ndobva tagara baba vachiwirirana namai best vai mai best andivasori kuti vakati vachide musadika atidi kuti maiguru vabvika papapa ndobva tavaka patakavaka pekutanga ndobva tapindika kumakava savanhu vakavarudriva tanga kudi tagara vachidemo vai varikuenda vachidzoka varikuenda ndobva vati handichada ndobva vamhachi vati imi kuti muramba zviiti izvi vachidemo nhumbi dzakuda pashi ndava kuda mai best mudzimai wavadana naye
zita chasiva Anzelo amai best. Anna ukamdana. Okay, alright. Ndokuba mai best vaya vati vachidemo maiguru andiri kuti vabve ndokuba vauya vamwe mai unonzi nguyacho kumukuwasha wawo ino mumaki ndobva vabva kumurume wavo ndokubva vagara mulesi ndobva vadanana nababa uyu unonzi Letisia Kado ivava futi panogara imomo futi aiwa vavo mulesi futi avo vachigarako vanga vari chiyamini baba naLetisia Kado Letisia Kado vanga vari chiyamini leseve vachiinda ini chisara pamba vachiinda ini chisara pamba kana vobva kuna Letisia vaiuya vachindirova ibva ndakangoenda kuudza kuti ibva pano vachindirova Kado chibva ndati baba azvizi izvo zvinoitwa guru kana munhu ada gura ini ndobva sei ini ndobva sei madhumeni akauya baba vasuka vaenda kumukoma wavo wanga asungwa kuLokenval ndobva vatora maibhesti vaya ndokuenda navo uya urimo wakatsamwa zvokuti Letisia uya vaenda navo mwana wavo mukomana wandakachengeta akati naye baba zvomogara ikoko ndimi makasungwa here nguruve dzikauya mai vanobudava ndichigara ndiri hwani ikoko navanonzi naipurisi ikoko tiritoya kusero tiri toga takadero vanhu ava vangoenda kumukoma wakasungwa kuLokenval vazofonekwa nomwana wavo ndokudzoka ndokuuya baba vaya vapengesana namai naLetisia maibhesi vanzi varamba kuti ini ndibve Letisia vauya vakudzoka kumba kuma5 zvakati zvikaenda kanguva ndakuudza iwe kuti handichakuda pano vakandirova musiwo mwana wangu aripo mukomana nomukadzi hapo ari kumasvipo vakatomudzinga vakamurova vakandirova ini kusvikira ndanzwa kuti vakatobata mavoko kubuda kuzvikweruvashi kune waya yachasei mombe yakanga iri namasimba aya ukuiswa wayayo ndawawana manene kudai kutaura kuti mazino zvechokwadi mune chekuita nawo bhozi mati mainetsana mataura murume wenyu kuti mainetsana aiwa kokunetsana mumba kana mukangoti mukasvipana musina kurovana ndoda ndikutaura chokwadi zvazoita kunetsana musina kurovanapo zvichanda banga mutaura nemurume mashoko chete kune inini ndopandatsvigera ndimbotsanangudzwawo kuti pakuzosvika undibaiwa ndibanga ndakadaiwa sei zvakaitika ndizvokuti ndabva mutaura zvataitaura kuti tainetsana tivaudza kuti amai maitiro amuri kuita aya ekusagara pamba haabatsiri inda munhu mukuru anekana muchiteka mvura ndokuzonzwawo runyerekupe rwaitaurwa kuti aiwa amai kuti vafambe vachifambawo vane nhaka yavainayo uko saka kana vachiuya kuno vanenge vachiti ndiri kuenda kune mukoma wangu asi pane munhu akazobuditsa manje kuti havaende kune mukoma wavo vane munhu wavanogara naye pabhutu hatingati chikomba inhaka yenzi yanga iri nhaka hatingati chikomba vakagarwa nhaka alright ndoda mbokubvunza iwe baba ndizvekunzwa gasai mai ava munhu mukuru imamu mukuru ini mune zunguwawo here yamakambofunga kuti regai ndimbondopindawo mumusha mevadzimai vangu timboonana tichitaura nemazita ezvaka munoita zunguwa kuti wakagarwa nhaka makamboendawo here ikoko aiwa tezvara vakauya kakunu ndimunotaura kuti vane nhaka ivo vataura kuti mune girlfriend yenyu vari kutaura kuti kana maenda hamudzoki because mune girlfriend yenyu pataura magirlfriend maviri aiwa mumwe wacho wavari kutaura vari kunyepa mumwe wacho wechitu wavari kutaura ndakavaudza kuti amai mwana ndakutsvanga chii chinzwaikana baba imimi naamai imi panapa idare ramambo kanezi handitika rinofanira kutaurwa chokwadi handiti zvine imimi chokwadi maakuchiramba manje mese muri tu maakuda kutaridza kuti muri kutiza chokwadi imimi muri kutaura zvokuti uko kunogarwa nhaka avo vari kutaura kuti mune girlfriend yamunayo avo vari kutaura kuti munomboendawo morova imi munotaura kuti havanomboendawo vorova
saka kureva kuti musha uyu hauna munhu ende pane chokwadi chokuti imi munenge makaenda kunodistroya musha uyu nemoto kuitira kuti havashaye pekugara vaende kunhaka yavo iyoyo. Ava vamhangara nyaya yekupizirwa midziyo yavo, havana kumhangara nyaya yekuti ndakagarwa nhaka ndine boyfriend yangu kana kuti imune girlfriend. Vamhangara yekupizirwa midziyo yavo ndeyavari kuda. Isu patava kuzotaura nyaya yekuti boyfriend ndovatanga kuti girlfriend. Ndatini esa makutaura kakweso ndatisusu nyaya yedu iri pazvinhu midziyo ndeyati kuda vachidemo kuti mutitaurire kuti mai ava vari kuti vane chokwadi chokuti mini makapisa zvinhu zvavo kuti vasimuke vaende mukavapotsa nerekeni mai ava. Ndizvozvo zvatazwa makuzviramba futi. Pamusoro ndoda kundibvunzewo mhosva kana yaitika mapurisa kana asvika hatauri kuti paitika mhosva kana mapurisa api amambo ZRP haina chayakaita because hamuna doketi kana makatomboenda kukoti kati kusiyei because izazitauri nyaya takaenda kumapurisa handina kuzoenda papedza ukasavhurwa doketi takaenda kumapurisa taenda kumapurisa ndobva vati vachidemo imini makapaza dzimba dzamaya ndikati inini shuwa ndakasvika ndikapaza kana chikonzere chii ndikati amaya ndakavaramba nodhara asi vari kurambira papi pamusha zvakati chii chinokonzera kuti vakavaramba chii chinokonzera kuti vakavaramba ndobva ndabudisa pepa ndabudisa chipepa zikanzi amai ndopavanotaura amai pepa iri makaona ere amai vakanda ndobva vaverengerwa chii zviri kufambawo nenyaya musiramu saka nemapurisa ndizvo zvedu ndobva vasaina pasi iro ndasainawo pasi dzakanga dzatsva ndipapa kuti ndakapisa handina kupisa muti wakatoya masikati indisipo handitogaripo saka hapana dzimba dzakatsva imba iripo yakatsva 1 nemoto wakabva kupurazi vanhu vakatadza kudzima semoto wakauya masikati pakanga vanokubatidza imwe ndoya vakakunda kudzima apa kubva kwamaita izvozvo kuya kunokuda nemabva nekupimba ndabva kwandakakumbira kugara kwandagara hamuna kubva nekukakatwa dzimba aiwa nditosvikaavari kugara vega avagaripo ava ndogara kuti musha uchewa chose avagaripo saka pamuri kutaura hapana kugara hapana kugara indidzokerapo nyaya yakadai handikwanisi ivo ndivatogara vasikana vasikwe vanotunzira vanhu kumba yokutengesa vayavangabvarini pamba ini ndigere ipapo ini kana zvinhu zvakavagwatika muzere zvinhu inini observation yangu kana ivavapurisa pavakasvika vakaona kuti pamunda pakarimwa vafundisa pavakasvika kuona kuti munda pakarimwa observation yandaonawo ini ndekuti imimi muri kubvuma imimi kuti makaparadza dzimba muchipiwa simba nepepa iyi ndopane nyaya yakaitaura namai ava kuti makandiparadza zvinhu zvangu ndime here maifanira kunge makaparadza dzimba kana kuti mutemo ndiwaifanira kuti maimifanira kumira mutemo woitora kosi yawo saka mabva ndakubvunzai kuti zvamakaona kuti mukadzi uyo ari kurambira pamba uyu mapuwa bekari namambo makamutakura here kuti ngati mosvika kumusha kwenyu mosvika mondotsanangurira vabereki vomukadzi uyu kuti mukadzi uyu ndamutadza inini kana akadzokerawo zvazvimwezvi ini ndakamuramba makambodare musha mateu ini kumusha kwavo ndandisandapinda kuti ndakamutora mauri mukomana saasi mukadzi wenyu ndakamutora mukadzi wenyu makaroora here ndakabvisa kunani makabvisa kunani kune hanzvadzi yavo aiwa zvanzi hazvoba basi baba hakusina vakapfa aiwa makavaona kupi imi musikaini makaroorera kupi pamukanoungana musabamai pamusoro ndo zvandikureva kuti vakauya tezvara ndakafunga kuti vauya nekunzwa nokuti vakatuma mwana wavo ipapo tuyai kuno mutore zvakati ndikafunga kuti vauya vauya kuzotigadzirisa ndiko sei makasvika pakuvadzana ndo pandakapandavapa mani makatora nava mugore ripi 2010 makaroorera kupi musha wamukanopinda kuti ndauya kuzotora mwana wenyu tezora kuti ndovakauya vakatora mwana ndo zvakaitika saka ndatandiyepa muri pamusha penyu ndoti regai mumusha mangu mumusha menyu ndimamukaroorera mayavo ndo mamuka imuri murudzi ndimushora werudzi rupi uri murewo soko murewo musha kwende kwamurewo muzezuru kweimi muri mukaranga
Saka makambozvona kuti mukwasha anobvisira mudzimai wake pfuma mumushamai. Imi makura imi atezvara kuuya kuzotora pfuma pamusha pei. Ndakatovarambira ndikati kuonai baba. One, hamuna munyaya wamauya naye. Kanofana kutsvaga munyaya jeni. Aiwa. Mire. Kanofana kutsvaga munyaya pakati patezvara nemukwasha. Anditi ivo ndo vauya vachiti vada pfuma yavo. Saka vaifana kuuyawo nemunyaya ndotsvaga wangu. Ivo tsvaga wani. Imimi kana muri muzezuru tezvara vauya pamusha penyu ndiri kuda pfuma yangu ndazvinzwa tezvara ndiri kuuya kumusha full stop. Nemuono wandakaona kwanga uripo kwakanga kusiri kureya pfuma nechido asi kutoti vakanga vatotaurirana kuti kuno kunhu zvataita chuya mupiwe mari inyo pandaita sei ndaenda nekuti wakanga uine force. Wanga waita sei? Wanga maita sei? Ndo patuti pacho vamwe vanibani vangaipa. Imimi ndimi makabayiwa hamana kushaka makabayiwa. Aiwa ndinoshanda kabaita. Mazina. Mambo mazina agara achingobva chero ini ukaona kudai mukanomo handisinawo mambo mukanomo handinganyepere kuti vakandirova. Ora zvakanaka. Ndoda chokwadi chakanaka. Zvakanaka. Makamutaura kuti amai avanonyepa zvokuti. Vanonyepa zvokuti. Ima munyepe. Panyaya iyoyo hapana imba munyepe. Hakuna munhu asinganyepa hake. Asi panyaya iyoyo handina chandinga. Saka muri kunyepawo. Masaka. Avari kunyepa. Muri kunyepawo. Ende kunyepa kwenyu kuri pachena maido kuti vanyatsotaura futi chaizvo. Ndakatopona nekubatirira waya. Ndakazodii muchivarova. Mazino hongu anogona kunga angachizungusika zvavo. Handiti hatingazvirambe nokukura. Asi kana ranga achizungusika zvaro raizobvawo zvaro nemumwe musi. Asi kana rakazotsikwa negumbo pakurwa rakabva anoti mazino akabvisiwa nani. Zvino mambo mazino esari mukanwa mumese musina ndichingorova chete achingobva ndingorova chete achingobva mambo. Kana akaimba totaura nechekare kuti mazino aya ranga anogara akangouya achizunguzika. Zvino makangorova nebhutsu 1 kumuromo. Iwo pane 4 agara achizunguzika. Anombodora musoro mumwe chete. Munzi ndiwo wakadonetsa. Munzi ndiwo wakadonetsa. Inyaya mambo isingabvumiki. Maina vandina kana 1 day ndakasabva. Asi ivo ndikataura matombo dai kuti ndakatsina kushinga dai pano pamwe musoro wakatopazika. Iyo musi wacho vari kutaura iwo kuti ndakasvikapo pamba vachisesa. Zvakandorwa nedombo kuti ndikanyina ndamboinga no. Zvakanaka kukwamu mutaura zvangu ndikazodzoke panyaya. Ivi makaramboka here? Ndina makupo. Mirai. Makamboenda here kudare ramambo Chiweshe kunotongwa uyo achikuramba iwe. Haana kumbosumudza kuti handichadi kudare. Asi makaenda kunotongwa nekuda kunokura makaenda. Takaenda. Achitaura mambo akataura zvose nekudzokera kusisa patakabva achituma munhu achinotora mashoko atakataurwawo achienda kwamama. Asi katsamba iri kutaura kuti imimi makaramba uyo akauya negukuru. Amene chibudai muburukai mutumbu. Munodona mutumbu. Niki toda kuti muende panyaya tikuda izvozvi. Tibvunza kuti vakapuwa gupuro here ava? Vakatambira. Vakatambira mai. Hanzvadzi yavo yanga iripo? Iripo. Musi wacho iwo yanga iripo hanzvadzi yavo? Ndo musi wabvitswa mari yavakatora hanzvadzi yacho. Yepfuma? Yepfuma. Zvakaitika pani zvokuti ava vanhu vakangotorana muchifambi chete. Havana kana mwana pavada. Amai avane vana vavo. Uyu ane vana vake? Uyu ane vana vake. Asi uyu vana vake vakavati kurei. Vatokura. Zvekuti vava mabasa mavo. Amai ava ndo vanga vane vana vachiri vaduku. Ndo vakachengetwa papi? Papa nemunhu. Alright, fine. Ndazvinzwa izvo. Good. Vatima vakuru pamberi penyu natezvara mwanga aripo futi ndiani? Anonzi Maringa. Maringa. Alright. Next stage. Plot yakawanikwa sei? Plot akaforera plot ndiyo.
ndiye akaforera plot achitorara kuna paine tendi kaine matende aya takapiwa matende takazopiwa kunzi vanhu vatase painaka takatopiwa matende aigara vanhu akaforera plot vana baba ndo vaitanga kutungamira vaitaura paiva pehoko ndikupekesa mundu avo vasipo makazopekesa munda ndakazopekesa munda makatora 2000 what 2012 2010 ndiyo takatora alright zvakanaka saka munda makawana mamisa nditi akitusi nyaya yegupuru ndiriona seyakapiwa makapiwa gupuru gupuru handina kupiwa handina atingatsvage maningi umbo kuti makapiwa here kuti hamuna kupiwa tinotarisa judgment yakapiwa namambo hatingatauri kuti mambo vakanyepa kuti vanyorese ava kuti mukwasha apa mai wake abini murume apa mudzimai wake chigupuru asi zvikuti vanzi gupuru rakapirwa kumba nyaya isati yapinda muchidare harapurwa padare makapirwa kuchiri kumba hanzvadzi dzenyu iripo ava kuti handigone kuita sei handigone kugarisana nemudzimai right izvo zvapera izvo gupuru mutomboti gupuru makapiwa kwemimi makazotemere chiingi makupazai paizvo mambo ndanga ndarwadziwa kaidiwa futi alright fine good muri kubvuma kuti makapasa saka mhosva ende kupasa imba ndio mhosva yenyu ndokuti ndoyamhangara kuti akapisa musha akazopasa chii tomboti isusu ko maipazirei ukuti chakusina basa munesu maipazire chiimba imi semunhu anotaura chokwadi uyo anonyepawo inini ndakawindwa nerakanga rabiwa ndati maipazirei iko imba aiwa ndakangoti kabva gari munhu ndakaramba kati iye muchimuona achisakura ndosaka ndakamuti ndakapaza anogona kusumuka achienda makamupazira kuti aende pamwe anorwadziwa akaita se aiwa imba handirambe mambo imba ndakapasa hamuna kupisa aiwa kupisa handikwanisi alright zvakanaka achidemo imimi munoda kuti mai avaende kupi makaforera munda mese ina ndakuforera munda tesina mari ndochoka chamirai kutauri isusu takabva tine minda yedu kuti kumanzuva musati mawanana aiwa ndiri kumanzuva ndandisati ndaona navo pandaona munda wangu avakatoona ndine musha wangu kupi kumanzuva ndindege ndopakanzi makusumuka muno makuenda kupi wakauine kwaipinda masoja vataitanasa ava ndobvatiza pawaenda kwakutu ndobva ndauya pasaforeracho munda ndobva taita tapegerwa ari mastendi tatakupiwa ari mastendi muri uko makanzi makunopegerwa mastendi asi mai avo mama kutodanana navo mama kutodanana navo tatakudana navo ndobva vakazosumuka voenda kwagutu imi ndobva mauya kumega masoja auya manje akuti munhu wese ndakudaita se saka vakatya ndobva vamanya kwaenda kwagutu pandavaendega kuti asi vakari mudzimai wenyu tese akutu aiwa vakangosuduruka kuti varege kuraiwa nemasoja asi vakari mudzimai wenyu aiwa pandakangawo ndipekuti vanoti ndakapekesa munda chete ikoko handiko kwatiri kusvika toda kokumuvha kuti pavakati kutsvaga iko vakaona matova uku ndobva vatevera nditi but makandogara kwakuminda isati yapegwa muchingozisanai kugara ndindega muri mega makazisanai kugara minda yozopegwa ndokubva vazouya ndobva vazouya right vauya kudero manje minda yakupegwa mai varipo muri vangani tiri mai chidemo napa chidemo mamapegerwa munda wenyu ndizo angatiwirira ndega semunhu anenge aripo angona somunhu anga aripo mai chidemo vauya baba chidemo varipo munda wenyu wakupegwa
imimi ndofunga ndo pamakazosimuka paunono vakasungwa ukoka vakatoti chikafu chichabikirwa panaka kuchitaurira Nina chauya, ina ndinyete ndoda kuti achobana. Ina ari kwachauya, chabikirwa ana kuti tanga siri tezi. ndoda kudzoka pamoyo Asiko kana zvasvika paparadzana utoita sei. Alright, toda kusvika pakuparadzana ipapo. Ava makangova dhora chete kamaya. Asi vane participation yavakaitawo. Pakurima kwese kwamakaita, kupegesa munda, vakaparticipate kamaya. Ndo vakazoshaya zvavo mwana, asi vakaparticipate aka. Mira zvinoda kuwirirana. Kuitai hongu. Aiwa, kanenge ndingoti hongu pa. Ndati manga munavo. Chandoda kuedza kunditaurira ndichokuti mutemo unotaura kudaro asi ava vana mutemo ndakavakona mutemo andisikuta mutemo ina handisi mutemo ka ndiri kukubvunzai kuti muri kuzwa vere hana yenyu chibuda chidokwa chokwa chekuti amai vashuva vaibikawo sadza takamirira kupuwa munda wedu tikazopuwa dho vasingachengeteki zvavo asi vakanga varipo vakanga vasipo havachengeteki havasi vakanga varipo ndizvoka mamai imimi namai imimi kugara kwamaita nababa wavo chamuri kuti makashanda chamuri kudhimanda kwavaravachi isu takabva mwana wavo unonziapowa pasita wedu ndisiano ndiye akatipa rumbiti rudzo akatipa mari yokukwidza zvinhu zvedu nababa navamembei tikauya ndesivi tikagara mwana wavo mukomana makashanda chiini chii ari mudukuduku gidza waitova chimatuende ndinotoshanda kusvika izvezvi chamuri kudhimanda kuna baba kuti pakatsva zvinhu zvangu makanga mune chakati chii chamuri kudhimanda kwavarava pakupishwa kwakaitwa dzimba mumba chibage nemabhaketi angu 7 bhaketi chibogo chakawanda 7 masaka nemabhaketi nemadhishokuwa chii makaputwa mubhedhu kuturunzi vakwanira vakutaura chikwadi mundana ini ndindaiforoma zvitinda pachangu mirai amai maita zvakanaka ani mazwa mubvunzo ndoda chibvunzo toda kudzoka kuna vachidemo isi vachidemo sabhuku wenyu ndiani sabhuku wenyu ndiani sabhuku wedu uku vava ndivava mukoma wenyu asaka agoni kupupura chokwadi isu chokwadi chatiri kutoda ndechokutika uyo ari kutaura kuti mai avaingoendaenda ivi kutaura kuti mai avaingoendaenda tikuda umwe nebha wenyu anogona kupupura kuti mai avaimbogarawo vega imusipo aiwa varipo ndivanani varipo katowanda amai avaigara vega imusipo pakutangisisa tichiuya kanura kuti izvota aiwa chero pamaingogara maimboendawo kunotsvaga basa ka aiwa ndina kumboka ndainotsvaga amirai maimboendawo kunoona varwere kuharare vachimbosarawo vega ndozomutaurikei ndozomutaurikei kapana vari kutaura kuti makanoona mukoma wenyu kuharare ndikazopesa ndakubvunza kuti konai ko imimi ndimi mauri ane dambudziko here usizini yatopera muriko pandakanoona mukoma wangu ndakaita mazuva makati munobvunza riko handizvataurwa namai avamundibvunzire weiwe kuti ndakaita vakamboita nguva yakadikwa vakaita 3 months mwana wacho mukomana wandogara naye wakati vakazasiko munda izvi zvakati mai atichatedze baba ini ndotogara nemi mai unorima mwana uri kurima izvozvi ndinaye gidza handitauri naye uri kurima paanoda kurapera kumunda kumba ikoko ava baba vanotogara voga nomukadzi wavo chokwadi kwavanogara ikoko mwana akauya akakumbira akati kwandinogara mai kwandakaiswa nababa akuiti ndoda kuuya ini ndigare nemi asi kuti ndivake padhuze nemi baba vanoti pari zvotourangana ndokubva vakazasiko mushawo uri kurima munda imomo mandigiri gore yapera wakatorima akatenga mota yake naye mwana wacho wandakachengeta ini ndiri pangu mwana wamutorima pake chimirai mai baba makatombochengederwa mwana namai ava aiwa ko gidza wende upi gidza mwana wangu ini makambogara naye gidza ari kunzi ari kugara kana amai ava izvezvi ndini ndakamupa pamunda kuti mwana wangu waroora inini parizona ndikukwanisa kuti ndiendewo nyaya yangu haisati yatase yapera ava vakapenga vakatomupengera kuti haparimwe kudzimara yazogadziriswa akanzi mwana haane nenyaya yechi
yababa naamai iye nhasi kuseni vachiuya kuno nezuro hamuna kusvikira muroora here vakamuvavira muroora here ndiri kuenda kwamambo nyaya yangu ikakasatonga zvakanaka kune vasikana vangu vari kuya kwaHarare zvokurova ini ndindakatorera vana vangu mumapa ane 3 months mwana wavo hayamwisa kusvikira kumagrade 4-5 baba ndemirai tinzwe toda kuti tinzwe nhau yenyu ndeyekudhimanzwa zvinhu zvakaparara imi munoziziva here zvavatsanangura anoti vari kuti pane chibahwe nemabhaketsi akatsva inini handingataure kuti hazvina kutsva kana kuti zvakatsva nokuti ini hana kubva ndakasvika asi vakadzimura moto ndokabvunza kuti mamusina chii asi chandoziva ndekuti chibage kana chatsvira mura hachiperi chise chinoonekwa kuti hapatsvirawo chibage hapatsvirawo zvakata asi hapana chakaonekwa ndokuziva kwandingaitori imi munovanoziva here kumbowo kutsva kwakaita zvito nokuputsa kumasiri mawasiri ava ndio baba wakauya wakazoona wakauya wakaona nauya amai yagogwa ari kutaura wakauya nayo ndobva ndaenda pagiraundi ndakasvika ndokuona zvishuwa dzimba dzakatsva ndakaona pane dzimba mbiri dzakatsva saka mai ava vachindiratidza imwe imba yacho vaiti ndemanga mune chibage nebhinzi zvanga zviri mumba imomo then wakachizoburitsa midziyo yakaita semadhishi ekuwachira mahombe ayaya nemamwe mapuletsi zvanga zvakabonyiwa bonyiwa zvakatokoorwa nepakati kuti hazvichashandisiki zvinhu zvawakazviburitsa wakandiratidza ndakazvinyora then ini ndokubva ndachiti amai ndazviona asi inini handigoni kubuda munzvimbo ino ndisina humwe hukuru kana utungamiri hwandinenge ndaona nokuti ndiri kuda kuita tsvagurudzo yakakwana panyaya yenyu kuti kana dare rakuzoti rakuda humbowo kubva kwatiri semapurisa tinonge tichizopereka humbowo hwakadii. Ndakaita chipo chakanaka chaizvo chokufamba namai tichitaura zvenyaya tichienda kumba kwasekretari wevidco committee. Ndasvika kumba kwavidco committee ikoko takavasvikira varipo baba ivavo ndobva ndatanga kukurukura navo. Ndakati baba, chikumbiro changu chandinacho ndechekuti mai ava munovaziva here? Zvikanzi hongu tinovaziva. Ndakati zvakanaka. Ini ndobva ndasvipa introduction yangu kwavari. Ndakati zvamunotoona tichiuya pano ndauya nawo kwete ndega, ivo muchivaona ini muchindiona sokuziva kwamaita ndichitaura nemi. Ndikuda kuti mundipewo kuziva kwamunoita mai ava pachokwadi chokugara kwamunoita navo. Sekretari wakatanga kutsanangura zvikanzi ichokwadi gogo ava tinovaziva. Muno umu tichitangisa kuuya munzvimbo iyo yavari ishi. Waiti wakauya ndobva wasvika munzvimbo iyo wamwe wakatiza. Waitiza zvikonzero zvakafanana nemhuka dzakaita semakava nenyoka. Hanzi manga mune nyoka dzakawandisa. Kwakasara vanhu vatatu vainzi gogo ava nevarume vaviri, asi varume mazita avaitaura waiva nenzvimbo dzavaigara. Saka zvadaro indobva ndachivabvunza kuti raiti pano here humwe huyanga kana humwe huipi huri kuwanika mukati magogo avo pakugara sekutsanangura kwavari kuita chikonzero chavaita zvikanzi isu zviri kutotinetsa kuti chii chapfeka baba ava pamusoro pomudzimai wavo ava, nokuti gogo ava vakaita hushingi hwakanyanyisisa stereki. Munomu taidya sadza nda3 by 4 o'clock to 5 teta topinda mumba tatovhara magoni. Gogo ava kuti wazovakira pamasvika pamuriona pakatsa dzimba inhau yokuti wakanga wakutorwisana nemakava masikati waiva nechezasi apo, ndo pakachizouyawo vamwe vakuchiuya mbichana mbichana, ndo pavakachizosendera kuti arega ndichinovakira pane wangu. Zvabvapo sekretari wakabva watosaina mubhuku mangu wakandipa phone number dzavo. Right, ndakabva ndabvapo ndine muzukuru wanga anogara ndakati handingadarike ndisina kuona mwana wangu, regai ndiende neko. Gogo ava vakanditi regai ndikuratidzei.
ndokubva taenda pamba pomuzukuru wangu paye ndopandakazovasiya ndakuberekedzwa nomuzukuru wangu. Takufamba nomuzukuru wangu iyoyo ndakaita sendaimufeya kuti iwe nyaya yandawinga kuno haisi yokungofamba gomu ndazosvika kumba kwako but inyaya yagoga yakamira sei nemurume wavo zvikanzi nyaya yagoga nomurume wavo vari kunetsa nechokwadi asi chatiri kutadza kuziva isiso ndechekuti hatinzwisise kuti chii chaapakati pavo nani saka mumwe nomumwe aiva nemhuri yake yavaichengeta vari vose. Saka muzukuru iyeyo akazoenderera mberi achitaura achiti baba ava pane pavakatodudza kuti ini ndaakuita zvandakuita zvekupara mhosva yekuti mukadzi uyo ava nekusuduruka. Saka chokwadi chiripo ndechekuti baba ava wano zvawakaita zvakatozoonekwa newagadzani kuti wari kuita izvi zvinokurwadzisa amai avo kuti wasuduruke. Ndo chokwadi chichomaonera andakaita nyaya iyi ndiri munzvimbo manzi mairatidza kuti mune zvinibira ndoti padzimba 2 dzaka wakazobuda here moto kuenda kupisa masango. ini pandakasvika chingamiri zvairatidza kuti gozi hakuna pandakaona pakaenda moto hongu masango akaoneke nzvimbo yese area yacho yakatsva asi kuti ndizoziva kuti ndo moto wakapisa dzimba here kana kuti moto wakazouya zvawo dzimba dzatsva kare ipapa handina kuzopakuwa chakatanga chisango kutsva kwesango nedzimba. Unoziva here matsviro akaita sango rekwenu? Pamukanzwa zvitauro zvai vanhu vaizvinzi moto wabva nepanezvipataruini nepakabva nemoto. Saka moto wakatopisa dzimba dzavari kuti muzukuru wavo akatochirwa nedanga futi remombe nemoto iwo. Ukazosvika padzimba dzevava ndobva wapisawo imba ipapo. Wani imba inonzi yakatsva inanzi andasvika kuno nhasi. Wani imba yakatsva, wani ndo yakakaita sei yavakakwanisa kupisa kuzvimura uswa pasina munhu. Zvino pakatsva moto uchibva pataruwindo action yamakatora somutungamiriri wevillage day inini mainini wangu mainini wangu vandinovaziva saka handaiona kusvika pambadarira mubvunzo wangu ndati moto wakabva pataruvinga. Taruvinga akafungwa here? ani taruvinga akapisa dzimba dzevanhu nechichi akafungwa iwe ndomutungamiriri wevillage haana kusungwa haana makagarira nyaya yakainini apa mamuchiti mai avanonyepa imimiwo makanyarara muchinyepera mazvishe kuti moto wangu ubva wakawabva ikozvo makutaura chokwadi noti makuda kuzodhifenda makudhifenda munin'ina wenyu manje asaka chii ndapedza mubvunzo wangu tatopedza mubvunzo mwanzi mwabva nepataruvinga ipo. Saka kuti tichaziva kuti iko kwakapisa ndiani kana vanhu vekuvhima here kana ndiani havana akaziva. muzukuru wavo ava ari kuti akanzwa vachiita kuita zvekupara mhosva kuti aende kuti havaenda. Avo vanhu vataura kuti ai ndakazopasa imba nekuti ndaida kuti yaita se vaende. Saka tinogona kudzoka kumoto. Imba yakazopazwa moto waita moto wapera. Achichaziva kuti shoko remuzukuru rakataurwa here moto usati watsva kana kuti wadi watsva nokuti muzukuru hapo. Ava vachidemo vakarapa mudzimai wavo asi mudzimai wavo according kumukoma vachidemo vari kuratidza kuti mudzimai wavo injwe haasvikiki. Andimoona zvichireva kuti ava vafunga kuti regai titsvage dzimhindu pindu
dzokuti munhu aita sei aenda. Now pamhindupindu paya manje ndo pari kuzouya nyaya ichi kuti saka shoko ravataura rinonetsa kuti tirirambe ravataura kuti izvo vakati iwewe chiratidzo chandikakupa hauna kuchiona here chekuti usumuke pano. Saka nhasi ndakupa zachi dzimba ipapo panogona kurambika ipapo isi tambobva kuti chiti munhu ambotaura muraini kuti izvo ndakupara mhosva kuti mukadzi yaita sei. Saka vachiremba vanogona kutsvaka chero any means yekuti amai vaita sei ava vanodhauta kuti moto wahava kuziva kwawakabva. Pamwe wakabva pamusha ipapo watopiswa naachiremba. Ndikuti pamwe mambo ndiri kutaura chokwadi changu chakasi mambo moto wakauya masikati zuva rakacheka nyika vakanga vari kusero 5 vakusero chi vakamhanya vese kuenda kumba iki asi 1 imwe vakaitadza. Imwe yacho yanga ichangobatira imhaka yekuti payati panga pakazara uswa nemudere memba saka ndo vakabatira 1 yacho ndiyo vakagona handina kupisa imba mambo dzimba saka takuona ine mhosva yekupwanya dzimba dzamai avo. Mai avo mune zvinhu zvavo zvamakuramba nhasi dzimwe dzikatsva dzimba saka nyaya yese iri kwamuri vachidemo. Vachidemo muri kuti chii nhasi nemudzimai wenyu? Ini mambo ndoda kuti utaure chokwadi chandisingadzori mudzimai makaramba kare. Saka muri kuita sei kana munhu aramba mudzimai anoita sei? Muri muzezirukani? Pane zvinhu zviri. Totangira kugupurudza ndakamupa ndikunomudzosera kwawakamuita sei kwawakamutora. Makanga mambobvisa pfuma vacho. Now imimi mataura zvakanaka kuti munomudzosera kwamukadi zvino zvamakubura imba imusati mamudzosera munoita sei? Ini mambo handitanyanya kuti ndangomirirawo zvinobva kwamuri asi chokwadi changu ndafunga ndakutaurirai mukachionawo saka ndangomirirawo zvinobva handisina zvinokutaura nokuti tiri kuona kuti pane mudzimai hamuchada makamuramba kare nhasi mabvisa imba asi hamusati mamudzosa pamukamutora. Kana makamutora pagomo kana makamutora kupi kana makamutora kupi munhu kana achinge aramba mudzimai wake sekuza patinoita achizvara vapihwe chigupuro anopiwa gupuro mudzimai anochipihwa kuburidza naatete vake kana mbuya vake madzimai ekumwe. Uyu ndianonosuma manje kuvabereki vamuberekawo kuti onai ndarambwa muno kuti vazive kuti mwana wedu takumudzosa mumusha. Handitika ndo zvamungadai makati makaita zvino zvamuri kutaura kuti takaonana musango kunonzwa kumanzou uku anga agere nani ari ega anga ari mukomo wake achiri koko munaye kumukomo wacho. Amai makaramba muri kuti ndatisazazire kuti makarambwa chikonzero chandi kuti makarambwa chii nokuti uyu atogara ani mumwe musha makazviona kare nemaziso enyu kuti atogara naLeticia ane chimwe chikomba chakatobudi chakagara nacho zvino kuti imimi akadi akatokusiyai nechekare changosara ndechekuti akubvisei pachi pamba ipapo kuti akudzosei kuvabereki venyu. Anoona ndo nyaya yavo panapa yatikutarisana nayo. Asi uyu achine mhosva yake yaainani yekuti asati akudzosai kumba kuvabereki venyu kwamukabva imimi zviri pamutemo wokurambana akagoboreshe
musha nyamsizwa mngene makamutakurana makaenda munoti asi unomsiya mwana murudzi kumusha kwake saka ndio pane mhosva yenyu yamunofanira kuripa uyu nhasi uno agere pamhene panze iyi musati mamuturira kuvabereki vake kundaramba munhu wenyu zviri pamutemo munoita sei? chirango kechamutikipa asi ndinoda kuti ndibvunzewo paduku. Ebvunzai. Nokuti inini amai ndakavatora pamukomo panova ndiyo akandita sei paniwo ndo pandikutarisira kufamba pana amai vangu ndo pandomudzosera. Saka handizive zvamuri kuti inini ndabatwa nemhosva ndakapisa imba nechibage ndikaita sei vandakuripa ndakutonzwa kwamuri mambo kuti ndine chizifambisawo sei asi chokwadi chaicho ndechekuti imba hainapisa. Makungopomerwa nemhaka yezvakanga zvichitaurika panyaya yekupisa moto nokuti zvakanzwikwa munharaunda kuti toda kupara mhosva izvi zvazvingopomerana izvo asi nyaya yabuda panapa ndeyekuti makapaza musha. Munozviziva here vanhu vari muno kuti wakapazira mudzimai musha ndikuti musha imba iwe semurume chaiwo wati hasha kunopaza imba chaicho munoziva here kuti kitchen especially kitchen kuipaza kuti ndoda kuipaza kana kunoputsa choto kwete kuisa zvimapfigwa zvezvo muchibvisa munoziva kuti mhosva huru chaichaichai wakanoputsa imba yemudzimai kitchen kana kubvisa choto wabvisa wabata pamwoyo womudzimai nokuti mumba munogara amai patsika dzechivanhu ndo munobarirwa vana nanditi vana vanobarirwa mukitchen kuseri kwegoni eka kune tsika dzako ka zvino kanoisa demo ikoko watobata pamongo womudzimai mudzimai imba yaanotendera tendera iyaya yaanotendera achibika abata hari dzake abata chi achitendera arimo mumba imomo ndo muno upenyu hwake ndo mune mhepo yake ndo maanonzwa kutambanuka ari mukati mumba imomo. Zvino wakanosvikopaza iwo ipapo uchitemba chokwadi unenge wabata pamwoyo panyama nete yemudzimai. Dambudziko renyu ramaita baba chidemo nderekuti hamuna kunge mazivisa mudzimai kuti padare pakati ndakuramba makaichengeta iri nyaya yenyu mega atoti ndakutoziva manje mupurisa auya ndo parikazozviziva dai makamuudza kuti iwe ukaipa zvakuda kudare zvitachi taura chokwadi makati mudare hamunyepo mudare munotaura chokwadi amai vari kunyepa vakatotaurirwa kumapurisa kwamusarara akazouya sei vakatotaurirwa kukatwa mapurisa kwamusarara kuti vabve vakaona vasipo asi mai vanonyepa havadi kutaura chokwadi kana vakawanikwa vasipo kureva kuti havada kutaura komupurisa akavaudzazve saka munoreva kuti mupurisa zvaakaenda uko onzi hana kusvika mupurisa akavataurira ona zvakanaka mhosva yatiri kubata nemi yamubata yamhangarora ndeyekutema munhu iyo yekupisa imba taikanda kunze nokuti haina umbowo wakaita sei wakasimba kuti ndiwo wakapisa chii musha asi yekutema vari kubva vabvuma kuti zvoshuwa itakadii ndakapaza musha saka kana zvirizvo vane mhosva yekupaza chii yekupaza musha womunhu achiri kugarapo. Zvino imi idhoimbo zvasati akupa judgment kuti munoita sei zvino imi zvamati hamuchada mudzimai vanhu kanga vagarisana pamutemo watinawo mazuva ano kanga vagarisana kwe 2 months chete vatora mudzimai nemurume vanogovana pfuma yavo vanogovana pfuma yavo iyoyo stage yamukaona makaiona muri mese zvamukatenga taivo zvimarata zvimachii zviri kwezvozvozvi
muri mese inogwa pane mombe hapana mombe zvinogovanwa izvozvo izvo icho kwani tanga tatogwana kudai ndopandakati nayo mudzimai handichakwanisa kugara neyo asi chitora zvese makasaina mapolisi ndokwavakati mazengu unotora 5 iwe utora 5 tina vakati ndiwo wakaforoma tora zvitina zvakavapira ndi wakaforoma makati tora zvidhina imi makatambira marata makatambira zvidhina haisati yakwatanugwa asi pamwoyo penyu makagamuchira ndo zvandirotora muchiti muri kuzvitorere chii handina kuzvigamuchira ndakango ivo ndo vakangopasaka unotora 5 indoda 4 kumapurisa makaenda nditi takaenda mapurisa akaadvaisa kuti mutora marata 5 haana ngotaura izvozvo ivo ndo vaitaura vakati ndonomupa 5 indotora 4 ndo vaichaji ava kumapurisa mapurisa haana chakataurata inaini imi makapuwa 5 ndo ari kunzi makagutsikana nazvo here ini ndonotora 4 ndikati ngavaende vanopasa asi ini nyaya yangu handagutsikana ndoenda kwamangu nokuti ini pamba pangu ndopada ndoda kugara ndozvandakaita ini pamba pangu ndopada musha wangu ndouda ndoda kugara pangu handina kugutsikana vana ofisa ndonoenda kwamambo ivo kana vachitorawo chero ose nekuti vanoti vana vangu vakatora ngavatora undoisa uswa amai matauriro amukuita saka nyaya yemuri kuitaura pamberi pamambo ndozvavari kukubvunzai munhu akuchaita munhu ari mambo unoti maita zimangani ndobvunzwa kuti pfungwa dzenyu nokuti chii panyaya yemunda ini munda ndiwangu kana ndaramba mukadzi kana ndaramba mukadzi ndakutiwo zvangu amai handichakwanisa kugara neni wonzi nemunda shiya naye mune ofareda asati yavo kana mukadzi akakurambai mukadzi akakurambai matimi anoenda akarambwa nemi anofana kuenda nekuti munda ndewenyu iye akakurambai anofana kuenda nekuti pane fairness manzwire andaita futi kanyaya yacho munda uyu vakatozopega vavisa munda kuna munda hakuna illegal settlement yapori kuitira kunetsika haana tsamba yemunda makaiswa nenini makaiswa nelenzi amusati manwa opaleta ndi vakatambiswa uko saka vakauka vavisi kana vanofanira vanoita now kana tasva panyaya yekuwana yekuti vanhu ngavagowana land inenge yakuenda kwamajor city but munda wacho haugoveki nekuti hauna official letter anobatsiri vaita sei vagarewo vachirimawo pachigona because vanonofaka vanoenda vamwe vanakukuenda mavabvunza handina kupinda ndokumbirawo ndana mambo vauya kuzopotera kuna mambo pamusoro mambo mungamudaro zvenyu asi nerimwe regore muchaonekwa mukasunga chinyeperwa vachindinyepera zvavanondinyepera amai havagari kupinda avanga vari vamwe vakadzinzwa davanga vari vamwe vakadzi pavakandibaya nebaba ingati vakasvika kuti baba zvinowanika mupenyu kutadzira kakunoita sei kunowanika sori asi vakati hausati ndakubaya gari nemunhu yeye pasaiti vachidemo makapofomara kare pamakaona musikana uyu saka imimi nhasi mabhacha murugara zamudare muno mimi kuti hagariki naye kwenu wangu ndozvotareita tanga takupedza nyaya yetamudzokera mukati mayo tokumbira mambo tichipedzisa ini ndinoda kuti nditi amai imimi murume achakudai ndo nyaya iripo asi kuti titi murume achapiswa imi makwira dare muchikwira nyaya dzimba dzakapiswa nenyaya yekutsvenyechi yachamubata nemhosva kuru kana yaya nyaya yekurambana yakatotomba kudhara nditi kuti makatota sei makaramba only kuti mazenge muripo pamusha apapo nokuti maamusinga kuziva uyo anga achiziva kuti ndakakurambai
asi mamuri kuti ndasingazvizivi. Zvino nhasi mazviziva kuti makaramba. Ndosaka makaenda kundopanana manhingi ko marata uko kuti makaramba. Zvino nyaya yaparamba ndekuti ndoita seiwo indarambo yanyaya yavabereki. Uyu anosumuka nemi kuenda kuvabereki venyu. Ndotsika dzechishona nditi. Pachivanhu ndondo hatisi kutonga pachirungu. Kuti pachivanhu patsika dzedu kana mudzimai arambwa anosumungwa naye kwenda kupi? Unodzorerwa kwavabereki. Munozozwa vabereki kuti muchazoita sei zvinhu zvari kwani nevabereki. Ndosaka muchizoenda mumisha, makaenda mumisha uko noko munoona pachinzi imba ndeyatetei vakaroorwa kwachaminuka. Vanobona nyero ava nditete siningi Angelinawo vakambenge vari kwachodhudhudza. Imhaka iyo pamwe vakarambwa pamwe vakafirwa vosvika musha mavo vagirwa pavanoita sei pavanogara. Mhuri yeZimbabwe tofunga mazvinzwira vazongobvuma manjovu. Unozongosvika pakubvuma taiwasvika pakuzviri vazongobvuma kurambwa gogo uye sekuru vazonzi varipe kupaza imba kwavakaita manjovu. Ikho nokubalalele emakhaya kodwa mina ushumba anyimchiyi ngaze kube njani shumba andivasiye ndoramba ndina kwati so zvaitaura nevanhu izvo zviya kuti magaro ende ndicharamba ndakakwakwatira shumba kunyange vakaita zvegupuro kana chika ina handiendi atete ndagara ndataura anyiendawo njengokuzwa kwenu balalele emakhaya. Umama ugogo ucine wavuma ebezathini ebengaqhubeka yini ezifosezela lapha kuthiwa khona akasathandiwa ekucineni kwakho konke ukhulu uthiwe ethathe unkosikazi embisele ekhaya ebhadalele nkomo eyokuthi useyala unkosikazi njalo alendlu ayidilizayo kuthiwa ke ehlawule inkomo. Yikho ukuphela kwayo indaba yangikhona njengansuku zonke balalele emakhaya. Asiyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu eDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.